mazanza wakati watora haukubuda kana usina kuja fakari kulala tese sana kwa pacho aka feeling jeje kuti nini pesi pare ngachida kurara nemunhu inini azvikanda affect kwa maini waita just the same down azvangwa mwana ayo kwete kuti daisarara naye yes but taira hapo na hapo Ini nyaenda kuza dari ndakuza murume wangu. Nda kumpa sherehe ya muda. Wewe jamani, andimkazi wako nda kupa sherehe mdara mchakuda. Mzingo na Esikondeze kwa mai. Pamsoro ile dari. Mimi ndane makore matatu ndizarake. Akandisiya 2022 kusvika izvezvi ndinogara ndega saka ndanetawo kugara ndega chingobikawo sadza ndichingorasa saka nguva yareba chigara ndega Saka kuzaini kuti ndakoswa munhu ndakachana ndibutsa shereni tibutsa shereni saka isusu mai sekuti varamba tinoda kuziva marizini iwo ngovuma kuti ndizvo toda kuti tizive kuti wamusire mukadzi akadai kuda kwandakaita mumba mamaya kuda kwandakaita mumba nemukadzi wangu iye akatondorongedzera yeye dzangu ini muchirembongita totadza takatadzirana ndozvatora tomutauri wozimwe zvinogadzirika omwe nhasi muponese rwawo ndiye akatondorongedzera yeye ndikabuda mumba taura naifunda kuti chatsanangurira naye kuti paakandorongedzera hembe takazoita kuti andorongedzera hembe aiti zvakati dare ndinoona shuwa kuti zvinokodzera kuti muude chakaitika ndechekuti ndivemwe mukadzi saka mukadzi uyu akagara mwana anga ari mucheche zvadaro mwana uyu akatasonderesa achiwara handina kuita sonderese ndichienda kumba kwamai wachibva wanditeera kwandakandiri wakatorengedza hembe dzangu wakadzirongedza ibva wandiudza kuti ina chakuda pana kuti enda unogara kumba kwako ndokubuda kwandakaenda wasina kwataurira kuti ndiveko mwana ariwani hapana chawaisa sei saka iwo wakakufashitambira sei ndangogamuchira zvaotaura kana munhu usingadi kozi iwo waifanira kuenda kuti ndiwokama kuti vapinde mukati menyaya mange iwo vangotambira kuti waitoona kuti vanhu vanino wagara unomudai mukadzi watogoisa mukadzi uyu chakamiri ndaimuda mukadzi wacho waimuda unasi nekuda kwekuti iye ndiye akandidzora nditanda aiwa wetaura mashoko anobatsika nhasi hauchamuda nezvikonzero zvokuti here yangu ndakuchada nemabhipi handichamuda nhasi nechikonzero chekuti iye akandidzora nditanda saka chakurambira ukabasa naye kana kuti uda kumurambira wokuti hakubasa naye kuti azive pamusoro
chokwadi mukadzi unaini but tine mamwe masituations ataiita mupameni yekuti ndekunotadza kutoenda kubasa andivanati ndibaba eunotadza kutoenda kubasa andivanati vatora hausi kubuda kana usina kuita zvakati kulara tese saka pamwe pacho asi tingatanga angasi wrong but nyaya yaitika ndekudaizvo inini yakabatwa shuka saka feeling chaichaiyo yekuti inini pese panenge achida kurara nemurume inini hazvikandafekti ayo kwete kuti ndaisarara naye but tairara apo neapo zvinzo samukaza uchadozva iye ati achamuka iwa uchamuka kare tokese kana pese pakumichiwaro chinoitiwa kana pachinge paita mutauro dzimba dzenyu handiti muone mukadzi kuna atete kuna asekuru kune madari kune shamwari vawakaudza kuti pane zvichiitika kumba unocheterwa yani kechipiri ndako wabvunza pamwiri ndakaenda kumba kwavo kakakana kuita katatu chinorarako kumba kwavo nemudzimai wavo ukiwaonera pamwiri yaikunotaurete ngekuti chii chinoitika kuti musauye kumba toda kuti ipapo vatipinduro umamu ndipindure munyepa pamusoro yemambo wangu tete avanofonera zvishoma but kandinoziva kamwe chete yanga isiri nyaya iyo pane imwe nyaya yanga yemasaga echibaba wakaita inogadzisa nyaya yemasaga echibaba handina akadzisa ndaisada kusangana nemukadzi wasangana nemukadzi asari nemukadzi kuti anyaya dzemasaga dzese aiyo nyaya dzemasaga dzadzidza chete angari madzira amwe mateta masaga echibaba saka chakazokutadza kuti mateta chinyaya yekuti nokuti orumawaomunamukuita amaibudisa shere handi murume amuchada panongoa pachinodirira maya mukamai zvenyu kutaure marizinda acho apa nokuda hwani ndokunga hwani acho kutongorisiya notaurai hwani chete iroro ndo rakabhirwa nevakadzi kupi dzimba dzavo saka zvakashaika izvozvo ndoko hwani iyoyo ipe hwani oza kana 2 years hazvinga taurisai zvinonyorwa mume wangu ndakukupa shereni nekuti handichakuda konzero ndechekuti makore awanda ndichigara ndega saka ndanetawo kugara ndega avatara pachikuru ndizvozvo ende mauya nani muromo sekuru ende muna sekuru chano yaingochinja anofunga ipai marizinzi anobatika ndizvo saka tinoipaza tichifara kuti mwana wacho musununguro uye akufarira kwaari agara ariko masunungurwa mune zvamakashanda mose hapana hamuna purupari anoda kugova hapana enda hakunosaini amai masunungurwa
Iwo wasununguruwa. Saina kwa Anyway, yes, and from a granate, I was